Kwaziwai vadikani, ndati ndiuye zvakare kwamuri nezwi raMwari kuti rigone kubatsirai munguva dzatakatarisana nadzo sepasi rose, dzatisiri kukunda kuti tigone kuungana tichionana face to face. Regai ndimhanye musoko raMwari kubva kubhuku yavaHebheru chapter ya4 vhesi ya12. Nokuti shoko raMwari ibenyu, rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya, namafundo nomongo, rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. Iri ishoko raMwari randoda kuti nditaure kwekanguvana, kuti shoko raMwari ibenyu. Ndichitaura zvandiri kutaura izvi kuti shoko raMwari ibenyu, ndinonzwisisa nguva dzatakatarisana nadzo kuti pane ma-restrictions atakatarisana nawo, pane lockdown yatakatarisana nayo, pane zviga zvakasiyana-siyana zvatakatarisana nazvo. Asi ndoda kuti ndibetsere umwe munhu kuti shoko raMwari ibenyu uye rinoshanda, rinorarama. Chinhu ichi ndiri kuchitaurira maringe nenguva yatiri, that there are so many restrictions. Asi ndoda kuti nditaure kuti shoko raMwari is not restricted in any way. Zvimwe zvinhu zvikagona kudaro zviri suspended, kuti zvakati hazvisi kushanda mukati menguva ino. Asi regai nditi nokuti shoko raMwari ibenyu rinorarama. Zvazvinotaura ndezvekuti shoko iroro rinoshanda munguva dziri dzose. Zvandingagona kuda kutaura nekumwe kureva ndiri kuti shoko raMwari is not suspended. Shoko raMwari is not under lockdown. Shoko raMwari is not under restrictions. Nekuti rinoshanda despite mamiriro akaita zvinhu. Pano tiri kunzwa nemunyori wavaHebheru achitiye nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba. Zvarine simba kudaro zvinotaura kuti hakuna chinogona kutorera shoko raMwari upenyu chekutanga. Hakuna chinogona kutorera shoko raMwari simba. Nokuti mamiriro azvingaita pasi pezuva, tichitarisana nezviga zvinogona kumiswa nedzinyika, asi tinotaura kuti shoko raMwari ibenyu. Tinotaura kuti shoko raMwari rinosimba. Tinotaura kuti shoko raMwari rinoshanda. Kureva kuti munguva yatiri iyi, the word of God is working. Saka kureva kuti munguva yatiri tinoda shoko raMwari kuti mweya yedu iraramiswe munguva yakaita saiyoyi. Shoko irori harina chinogona kuridzikatira. Mamiriro ezvinhu kuti economically kune rumwe rutivi zvinogona kunge zvinomira zvakanaka, nzara dzinogona kubata vanhu, kushaya mari kunogona kubata vanhu. Kune rumwe rutivi tinogona kutaura zveCoronavirus. Asi ndiri kuti zvose zvakadaro hazvishanduri shoko raMwari, asi kuti shoko raMwari ndo rine power yekushandura mamiriro ezvinhu. Ndibatei hama dzangu, shoko raMwari harishandurwi nemasituations, asi kuti iro shoko raMwari ndo rinogona kushandura masituations. Mumamiriro azvingaita, it is only the word of God that can be able to change situation. Saka zvii zvatingaita sevanhu, kubatirira pashoko ratakatenda, kubatirira pashoko ratakapiwa naMwari, kupinda bhaibheri tichiverenga nekupenengura nekutsvaga zvakasiyana-siyana nokunzwisisa kunyange munenguva yatiri. Zvinogona kunge zvakaoma uye zvichirema,
Asi regai nditi nguva yelockdown can give us an opportunity yekugona kuita study the word. Tichiwana upenyu huri mukati maro. Tichigashira simba riri mukati maro. Tichigashira kushanda nekushandwa neshoko raMwari. Nokuti ndo rinogona kupinda pakadzika peupenyu hwemunhu. Ndo rinogona kutonga mifungo nokuita kwevanhu. Ndo rinogona kutibatsira kuti tisabva pachinangwa chaMwari. Ndo shoko rakatumwa uye ratakapiwa naMwari kuti rigone kuita chirevo chinodikanwa naMwari uye to accomplish the purpose yarakatumirwa naMwari. Isaiah 55 verse 11 inototidzidzisa pamusoro pekuti shoko irori harisi kuzodzokera kumuridzi akarituma riri empty handed. Riripo to accomplish the purpose for which it was sent. Zvazvinoreva ndezvekuti tine shoko rakatumirwa kuvanhu. Tine shoko ratakagashidzwa kubva kuna Mwari kuti ritibetsere mumararamiro, ritibetsere mumagariro, ritibetsere kugona kutishingisa nokutisimbisa munguva yakadai. Tikashayiwa shoko raMwari hazvigoni kutimirira zvakanaka, nokuti nhau dziri kupinda nemunzeve medu dzakawandisa. Imwe nguva dzingatibvisa pakutenda, imwe nguva dzingaita kuti tishayiwe tariro, imwe nguva dzingauraya upenyu hwedu. Zvakasiyana siyana zvinogona kuitwa nenhau dzatinonzwa. Saka ndiri kuti vadikani, pano nhau yangu inoti shoko raMwari ibenyu. Uye shoko raMwari harina kuvharirwa. Hakuna hurumende pasi pezuva ine simba rekuvharira shoko raMwari. Hakuna zviga zvinogona kumisa the operation of the word of God. Kureva kuti shoko raMwari rinogara uye rinorarama nokusingaperi. It is unstoppable. It is all powerful. Ndiro shoko ratakafanira kuti tigashire. Ndinotondera mubhaibheri tinodzidza imwe nyaya kubva kubhuku yamapisarema yandichaverenga 107 mapisarema 107 vhesi ya19 na20. Regai ndisvike ipapo ndiiverenge. Vhesi ya19 na20 inotiyo: zvino vochema kuna Jehovha panhamo yavo, iye anovaponesa pamadambudziko avo, anotuma shoko rake ndokuvaporesa, nokuvarwira pakuparadzwa kwavo. Ndo chinhu chatinohwa mukati meshoko raMwari, kuti mapisarema aya anonyorwa naDhavhidhi. Vana vaIsraeri vane nguva yatinonyorerwa pano, yavakachema kuna Jehovha nekuda kwenhamo dzavo. Vakasangana namadambudziko akasiyana siyana serudzi rwaMwari. Asi tinonzwa kuchinzi iye Mwari akavaponesa pamadambudziko avo. Nomutoo upi uye nenzira ipi? Chakaitwa naMwari tinonzwa pavhesi ya20 kuti akatuma shoko rake ndokumva ravaporesa nokuvarwira pakuparadzwa kwavo. Mwari unoshanda neshoko rake. Saka munguva ino vanhu vanofanira kuva neshoko raMwari kuti vagone kunamata. Ndorangara rimwe shoko raMwari kubhuku ya John richiti, kana shoko rangu rikagara mamuri, mukarichengeta, kumbirai chose chamunoda ndichakuitirai. Kureva kuti kana tava neshoko raMwari matiri, tikagona kukumbira kuna Mwari chatinokumbira kunyangwe munguva ino yatakatarisana nedenda reCovid-19, yatakatarisana nematsudzo enzara, ekushayiwa mari, ekuvharwa kwemamwe mabasa nezvinhu zvakasiyana siyana. Kana tine shoko raMwari tikakumbira kuna Mwari, Mwari unotinzwa. Saka ndiri kuti nekumwe kutaura, shoko raMwari ndo chinhu chatinoda. Vaparidzi veizwi raMwari ngavaparidze izwi raMwari.
nokuti vanhu vakava neshoko raMwari vane gwara, vanhu vakava neshoko raMwari vane upenyu, vanhu vakava neshoko raMwari vanenge vane simba raMwari mukati mavo. Chingapedza nokusveta simba revanhu mukati meupenyu hwavo hunge vasisina shoko raMwari. This is one thing I want to urge the people. Have the word of God and abide by the word of God. Iva neshoko raMwari ratatonzwa pano kuti ibenyu, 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 rinorarama. Ndomba ndarangarira mazwi aJesu kubhuku ya John chapter 6 verse ya 63. Ndingade kuiverenga iyoyo. Tionesane chimwe chinhu ipapo wadigana. Mweya ndiye unoraramisa, nyama haina maturo. Mashoko andakataura kwamuri ndiwo mweya noupenyu. Jesu muministry yake ari pasi pezuva anotaura pamusoro pekuti mashoko andakareva, mashoko andinotaura, anoti ndiwo mweya. Kureva kuti chinhu chinofana kubatwa nekuzikanwa nevanhu, nekuti chikasazikanwa tinogona kupotsa chiri mushoko raMwari. Mazwi aya Jesu anoti ndiwo mweya. Kureva kuti patinogashira shoko raMwari, we receive the Spirit of God. The Spirit, nokuti shoko racho mweya. Uye anopfuurira mberi Jesu achiti upenyu. Kureva kuti shoko raMwari kunyangwe parinotaurwa panenge pachitaurwa upenyu, nokuti mariri makapfigirwa kurarama kwemarudzi, makapfigirwa kuyambuka kwemarudzi, makapfigirwa minana yemarudzi, makapfigirwa chose chinotsvagwa nevanhu. Ndosaka kubhuku yamapisarema tichizwa kuti pavakachema kuna Jehovha haana chimwe chinhu chaakavatumira, akavatumira shoko rake. Iroro shoko ndo rakavarapa, ndo shoko rakavanyaradza, ndo shoko rakavarwira pakutambudzika kwavo. Ndikuti munguva yekumanikidzwa, what nations really want is the word of God. Zvimwe zvose zvichiitwa, mascientists achimhanya nekukuku, chakati chichiitwa, chakati chichiitwa, maprecautionary measures achiitwa, asi hatingazororere ipapo toti zvapera. Pane shoko raJehovha rinodikanwa pamusoro pedzinyika, rinodikanwa pamusoro pedzihurumende, rinodikanwa pamusoro pevanhu, nokuti iroro ndo rinogona kuraramisa vanhu. Nokuti zvatatohwa kuti shoko raMwari upenyu. Chii chichatiraramisa munguva yakadai? The word of God. Chii chichatikundisa munguva yakadai? The word of God. Zvimwe zvose tichiita, asi kana tine shoko pamusoro pazvose tine kukunda. What may weaken the world today is lack of the word of God. Senguva yatiri yekuti vanhu hatisi kugona kuungana mudzisvondo kwatanga tajaira, asi ndiri kuda kuti nditi kunyangwe machurch buildings akavharwa, asi church haina kumiswa, nokuti church ndo vanhu. They called out, vakatenda kuzita raJehovha. Kureva kuti kutenda kwedu hakususpended at a time like this. Tozoti tichamuka kana takugona kuungana. Kereke imhenyu inotenda kuna Jesu mupenyu, akafa akamuka, wakatiruramisa nokuti yananisa kuti tigone kuva vana vaMwari. So my emphasis, vanhu vaMwari, nations of the world, let's embrace the word of God. Zvimwe zvinhu zvinosanganikwa nazvo hazvinzwisisike, asi tikatarisa mukati meshoko raMwari tinogona kuona kuti imwe nguva zvinhu izvi zvakatombotaurwa pamusoro pazvo, uye zvinhu chimwe nechimwe chinogona kuitika chine chikonzero.
Tikaverenga shoko raMwari, we can be able even to interpret this time. Togona kunzwisisa nguva yatiri. Mukupedzisa, ndiri kuti shoko raMwari ndo rinodikanwa mukati menguva dzose. Not only munguva ino, asi munguva dzose. Saka ndiri kuti kudini, kumwe kutaura ndiri kuti vanhu ngatidzokerei pamudzi weshoko raMwari. Iro shoko riya ratinonzwa kuti pakutanga rakanga riri Mwari, John chapter 1 verse 1. Rakanga riri kuna Mwari. Shoko iroro rakazogara pakati pedu, John chapter 1 verse 14. Kuno shoko riya rikazopinduka rikava nyama, rikagara pakati pedu, kubwinya kwaro tikakuona. Waitaurwa ipapo ndi Jesu Kristu. Regai nditi vadikani, zvatakatenda kuna Jesu, zvatakatenda kushoko raMwari, hunova upenyu. Maari tine kukunda, maari tine simba, maari tine upenyu, maari tine ramangwana ratinoziva kuti rakajeka. Mwari akusimbisei vadikani, mudzokere mukuverenga shoko raMwari nekuteerera izwi raMwari rakawanda. Zvinobetsera nokusimbisa upenyu. Muzita raJesu, amen. Imagine